aripo ari kumusapota imimi maererano nezvechechi yenyu anozi maMDC vesiwa vanorwise hurumende. Saka ndakati no, nyaya iyi imimi tiri kuizwa, asi chimbomirai, chimbomirai timbopedze zvimwe zvacho tozotaura ngezvayo. Ane kumudzvanyirira asi kude kuidze kuti eh, mutauro yakashata yakadaro iyi imbopfuura. Mandizwe zvakanaka. Changamire, eh, kunyepa kuti pane munhu weMDC waka Ah, inini kuti ndichatongana nemi ngekuzwa chaizvo ndaizoda anhu acho aripo. Eh, zvakanaka. Dai eh, asi tichizwa izvi saka ndakamutaura kuti mimi timbomira henyu. Ee, haa kare kare ari kutokuima munongosvika. Eh, hapana chinoti nyaya inopera nekudaro, asi mimi mbomirai henyu, chimbomirai makadaro izvi tizoitaura mhepo yadini yapfuura yani. Handiti mwana sozveshona yangu. Asi vanyoresa kuti isusu hatichagoni tatine mukunamatira anhu. Wakumudzinga kamunonamatira ndiyani? Pamusoro. Aiwa, wakumudzinge pemunonamatirapo ndiyani? Iwo wacho kuti sungai kuti tega tinowana kumatangamira. Haana mugamba namuchaita nhecheki. Inongawana mazvinhu zvakashata. Ngarwa muchaita nhecheki. Inongawana. Atizwa henyu imimi kana mune pemunonamatira henyu, kana pamusha penyu kana wherever pamungangonamata, hazvina chekuita. Imimi namatai. Nyaya yenyu tichataura ngeyekuti imimi muri kutaura kuti kutungamire kereke, handiti? Chimbomira henyu, chamirai. Ndandataura musoro, ndakataura muri yako ezvinoda makandizwe zvakanaka. Ino zvandataura zvakanaka ndokwazi muzvizwisise izvozvo. Nyaya yenyu kuchiriyo iripo isipending, haisati yapera. Hapana wakati bari kunyarara kuti munini kwacho yakapera baahaisi, ngokuti imi mungaisi tinayo. Okay, pane amweni zveirapa.